Pamhinduro yekutanga yamambopa mati panovigwa mufi Hongu. asina kufa nenzira yakanaka. Hongu. Vanoti amboenda anorwa hondo. Hongu. Kwaakabayiwa. Hongu. Kwaakabayiwa kuya. Hongu. Akamubaya. Hongu. Otsipika. Otidzokera kuvana vako. Mapaona? Saka uyu akudzoka kuvana vake sengozi yanga ichifanira kunge ichirwisa uko. Saka mudzimu uyu wakudzoka kuvana ndopatakubvunza iye zvino kuti zvinenge zvichifamba sei. Shoko rokuti ngozi kazhinji imhaka yaparwa, hausi mweya wekurasirirwa. Chinonzi ngozi, murandu wengozi kuripira ngozi. Ruzhinji runoteta kunoripira ngozi. Kana yava mhepo iri kutambudza sokutaura kwamuri kuita, kuna baba vanenge vakamira kana mukati medzinza kana kuti mukati memusha mukuona mabvunziro amunoita, inhau yokurasirirana kwemhepo nokuti pane ane simba patsika yedu yechivanhu kukurukura nemhepo yedzinza kureva kuti anenge ari baba mukati memusha ndiye ane kodzero yokukurukura zvoita kuti baba vaya waripo pakurwisa uyu nyakuparara wanorasirira ikoko kuburikidza mashoko avo. Asi ngozi yatinoziva kazhinji ndepadeuka ropa inogona kuripirwa zvokuti musha unogara wose kana mukoma nomunin'ina wanetsana pafa mumwe wabayana nebanga raropa musha uri kuda kuchenurwa dare rinogarwa mukati memusha vanhu vari pamwe chete zvisiri zvokuti imi moga mofamba munoudzwa kudare dare rinovaka kana muchinge mafamba rinokutorai somhuri nekuti dare rengozi haridzoki kunorwisana neaipara patsika dzedu dzepasi chigare kuti rigone kuripirwa rinototsvaka kusina kuparwa rikatambudza kuya waya wari kutambudzika wafamba wakazvinzwa wanochiinda kune uya kuti wagone kuyanana kuti ngatifambei pamwe chete tinzwe kuti nhau iyi toigadzirisa sei saka tikanga takuramba tichi takurwisana kwakuramba tichingokandirana mweya kwakurasirirana mweya inopedzisira isisina mazita yava kunzi mbereka mweya wausingazivi mweya pamwe weturanda twausingazivi kurasirirana kuburikidza mukufamba kwatinenge tichiita hongu E, yava ngozi yemumusha idare riri kuzikanwa nomumusha mose kuti mukoma uyu akabaya munun'una toita sei kuti musha wedu tiuchenure zvinga pano munotungamirirwa nemhepo asi idare rechiri kuitika asi kune ngozi dzinoparwa dzowatorwa muri kuguta uko wabayana wa, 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 wa nomunhu aparara kana kuti waponda munhu aparara ruzhinji haruzvizii asi munoona zviitiko zviri kubudikira mukati memhuri zviitiko zvengozi yakadaro hazvibudikiri kumhuri imwe chete e, uh, mune vanhu waberekwa unoti ukabata ichi uku vana vekwamukoma havasi kuroorwa vana vekwababa munini havasi kuroorwa tochitsvaga kuti chii uyu paakaenda kuwenera kuti ane zvaakaita here kana chadzudza iyo mhepo yengoziya inogona kutobuda pakati pevanhu yotaura vanhu vochigara pasi woonesana asi dambudziko ririko mazuva ano madzudzo aako mazuva ano nokuda kwezvitendero zvakapinda mukati mevanhu tsika iyi ine madzorerwo ayaiita mukuyanana kwakanaka kuti paitorongwa kana kuti ah, zvakuine mwana azvarwa kwakadai so tichamuyarutsa okura zvakadai zvakadai asi tichiziva kuti tine mungawa nemurandu yatiinayo mhuri iri kuwirirana asi mazuva ano dambudziko ravapo kazhinji ngozi makare kare ekuparadza munhu mutsika yedu yechivanhu pamwe paiendeswa munhu neuripwa hwemombe asi pakazouyawo zvitendero uh, zvavako izvi kwava kubatirira kana kuita zvisirizvo uh, kune asina kupara mhosva Ndiwo manzwisisire andinopaita. Munyika mazuva ano tinoona mhuri nemhuri dzine vana vasiri kuroorwa, dzine vana vari kuita chipfambi, dzine vana vari kudhakwa zvisina tsarukano. E, tozvitarisa tinoona sekuti pane ngozi. iri kukonzeresa kuti zvinge zvichidaro. Asiwo vamwe vezvimwe zvitendero havazotaure sekuti ingozi, vanotaura vachiti e, musha uyu wapindwa nemweya wakaipa usiri mweya wemufi akaurawa makarekare kana kuti akaurawa munguva yapfuura asi kuti mweya wemadhimoni sekutaura kwavanenge vachiita kuzvitendero zvakasiyana siyana zvobva zvodzoka zvondipa mubvunzo wekuti kuchivanhu kutsika dzedu dzechishona saka zvinoreva here kuti hatina madhimoni anopinda mumhuri kana kuti mweya yengozi yakaparwa iri kudzoka yopa madzudzo mukati memhuri saka toda kuti pajeke ipapo saka chiregai ndiverenge mubvunzo wacho kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei mubvunzo uri kubva wati chikwambo chidhoma ngozi nemweya yevafi inodzoka sengozi. Zvinhu izvi zvinosiyana papi? Chikwambo, e, chidhoma, ngozi nemweya yakaipa yatinoti madhimoni ndo yatiri kuti mweya yakaipa zvinonosiyana papi nekuti culture yedu yeshona hationi panotaurwa zvemadhimoni tinongoona nguva dzese pachitaurwa zvengozi dzakaparwa mombe yehumai haina kunge yabviswa ndosaka vana vasiri kuroorwa e, ngozi pane akaurawa gore rakati ndo ngozi yadzoka yoparadza musha hatisi kuona pari kumbotaurwa nezvemadhimoni saka toda kuti pajeke kubva kudura redu reruzivo humba Chikwambo, zvidhoma, zvinhu zvauya nomunhu mupenyu wedzinza ainda kunotsvaka zvisina chokuita nomumhuri mavo soumhizha. Ngozi huparwa hunoda mhuri wabu imhosva yaparwa. Chikwambo nechidhoma nokuti zvava kurarama zviri mukati memusha izvozvo zvabva zvaunza kuchivanhu chedu shoko rokuburitsa pamunoti dhimoni hatingapanzwi asi chinonzi dhimoni pamwe mweya usingafariri zvakanaka kana kuti mweya unopa munhu kuita nzira dziri kunongedzwa newapenyu kuti iri raari kuita iri uh, rakasviba chikwambo nechidhoma kazhinji vanhu vanonozvitorera pfuma asi zvine muko nemirawo asi chinhu chine muko nemurawo kazhinji unodimbura muko kana murawo unogona wakanzi izvi izvi igozopota uchidai pagore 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 zvinhu zviya nokukura kana nokushayiwa simba zvawaimbokwanisa kuita zvo hauchazvikwanisi hauchakwanisiri zviya zvinodiwa nemiko yezvawakanotora zvisina dzinza newe izvo pachezvazvo zvinochisarudza nzira yazvinoda kutambudza wane chokuita nedzinza reakatora. Ririko here divi remweya yakaipa? Hongu, ririko. Uroyi takabarwa uriko. Unotonzwa kuti unoda kuroora kudzinza rekwakati kune uroyi. Kune wakagara waita makona azvo okuti kana mhuri mukukura kwayo inotokura zvimwe zvichikonzerwa nezita rakaipa ratateguru aibata rakaipa zvoteerera. Asi mukati menyika yedu zvimwe zvava kuinda nenzvimbo, mararamiro asiyana, zvotobata mazuva ano nezvotoona pangadai pari pazvivhitivhiti zvinosundira nyama dzedu zvakafanana nokutora zvinodhaka zvakaraudzira. Kana yava tsika yava muropa rekwako, nyama yekwako ndo yava kuwawira kuti igadzikane, inofanira kutora zvinodhaka. Hapana mweya wetsvina. Ukaenda kunotambirawo kana kune vanhu wakashama, uri munhu nyama dzako dzinogonawo kunzwa zvadzinoda kuita saka chakakosha paupenyu hwevanhu sevanhu kudzoka panzira patsoro yepakutanga pamararamiro nemakudzirwo ataiitwa. Asi nyika yedu, kana mwana mucheche pari zvino ane makore mashanu anogona kuona imwe tsika iri kuitwa nomunhu mutema asi asiri werudzi rwechiShona ari kune imwe nyika achizviona pachivhitivhiti, mupfungwa make anogona kubatanidza ofunga kuti zvakanaka. Kune zviri kukonzerwa nechizvino zvino chavako, koita zviri kukonzerwawo nekusamiririrwa nevanenge vachifanira kutungamirira tsika dzechivanhu. Asi ruzhinji rwabuda mukati metsika dzochivanhu rwava kuti baba vedu ku ndokwatinonamata, zvokuti baba varipo wasara waipuwa zita rokuti sara pawana, kana kuti waraire mwana womunin'ina. Mwana womunin'ina anogona kungoti padane mafi okuti ndiwo wakauraya, pamwe zvisirizvo, nokuti kufa kwagara kuriko. Asi mawambo okuti zvinhu zvigadzikane kudzoka kurarama pasi chigare, kwete mapfekero, mutsika, mararamiro edu nekubvuma kutungamirirwa nemhepo.